Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Hello? Oya kumba. Ndiani pari pa switchboard kumba ikoko 36 lines dzakajama chichiviti. Ya, ita musikana wechi number 6 away pa phone. Musikana. Right, enda bedroom rangu re 5th floor. Ya, pa spend decoder. Tora 3,000 yes, andasiya papo utengere vana ma sausage ekutambisa fish. Ya, ovaudzika pasi peti yemugarden. Pane mari yandasiya papo, tora mari utengere vana ma biscuits ekutambisa pada. Wati kudi? Vana vazadza mazowe, muchabva warugeza nemazowe. Haisi nyaya yekuti mvura yekunetsa here. Mhanya mukitchen yemubasement. Utarise fridge number 15. Yep. Nditarisire kuti mune chikafu cheruka chakawanda zvakadii. Yeah, because tine birthday party yemugaiduka next week. Wati kuti vana vazadza aiwa vapwanya mawindo. Kuinga ndakavati vasatambire golf payard vanopwanya mawindo. Vagadzira ma-meatballs ndovanga vachitambisa golf, it's fine. Wabva wandiedza pane nyama yatakatenga nezuro 350 kgs dzebeef. Nyama iyo yese ngairaswe yagarisa. Ani? Ndikubasa chakufonera. Vaudze kuti ndichavafonera next week handipo. Ndikuenda kuFrance kunogerwa ndebvu. Iripo baba ndozokufonera ndiri pabasa. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Nhasi rimwe zuva kusangana kwatiri kuita nhasi chakachaya. Asi ndisati ndamhoresa muenzi wedu atinaye, regai ndimbotanga nekuisa maoko kuna Mandlovu. Pane zviri kuitika. Makadiko Mandlovu? Aiwa Mandlovu anofara shumba makatizve. Aiwa ndekuno. Kana madzosa henyu zvanza ndinotenda. Aiwa ndanzwa kuremekedzwa shumba. Vakuru vatinawo pano muri yeZimbabwe vari kutitaura kuti vada kutoendesa kuAmerica. KuAmerica chete imboudzai zvamuda kutiitira. Chimbotangai maombera jena. Jena. Ndokuno taisa zvadza. Zvasvika Mandlovu. Mushauredza kuti hauna haranga. Aiwa mushoni haranga. Hamuna kupururuka Mandlovu. Maramba zvavo kubude nekuti rurimi rwacho runengero nana qaqa. Ruda chini. Vachapundudza here mazuva ano kuti hoyo. Tadzoka kwamuri Jena. Batii ndezvipiko zvamuda kutiitira? Tine zvakawanda zvanoda kuitirai. Sekutaura kwamaita. Mumbopindawo mugondoka. Kuendesai. Hatichaziva kuti muchaenda naMandlovu here manje. Aiwa Mandlovu avasari. Bhanzi nebhuruku. Zvinenge zvakarongeka zvacho. Aiwa ndinotenda kuve newe Andrew Neshamba. Chirongwa chako ndinoona chirongwa chako zvakanyanya, zvirongwa zvako zvese ndozviteera. Ndichinakidzwa nezvo. Asi manga musina kuziva kuti one day ndimi munenge muri nyama yacho inenge ichifuraiwa. Handina kumbozviziva kuti shumba ichasvika pakubata gudo sezvaitika nhasi. Uko muri yeZimbabwe nhasi tina mukoma Timothy Tapfumaneyi. Imwe sene mundi Kanyongo. Kagonye.
Asengibingelela muli yeZimbabwe uhlangana njalo namhlanje kulunye uhlelo sijabule nje njengansuku zonke ilanga lelanga liza lokwakho namhlanje ke silobhuti uTimothy abaningi benu ithemba la kule ngoma ethi kungichaza ngazi ukuthi kuhlangana ngaphi lo Timmy Nabonzo okay Went to town. Where is my child? Timmy Nabonzo. Vana manje muzvikora roti Timmy Nabonzo went to town. Wear trousers upside. Ngangakwazi ukuthi kuyahlangana nasi ngitshofara ukuthi uzothi ayiwaka Zinolinga, ndayisozothi kambika. Asekukwazise muri yeZimbabwe musakangana kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai timbwapa mkoma mukana mukunzwa kutora kwandiri kuita inye yetu atanga tichidyiswa saka mukana wamacho amuchinyasoite straight regai tiwape mukana vanyasotitsanangurira tinzwe rwendo rwavo rwavakafamba muarts industry. Manike sinikeze uhlelo lwethu lwanamhlanje ubhuti esichazisela ke ukuthi kwahamba njani waqala njani uhambo lwakhe ku-arts industry. Yini ndinoitwa Timothy Tapfumaneyi. Vanhu vazhinji vanoziva kuti Timmy Wekwabhonzo. Yeah, ndakazvarwa kuMash East ko kuwedza. Kana tiri kumusha vashoma vanoziva kuti Tapfumaneyi senimi yedu chaiyo inonzi Kagonyi. Saka kana ndichifamba mutauni munhu akati yes Kagonyi ndinotomira pose ndoziva kuti awe uye anondiziva. Saka kuwedza ndakazvarwa muraini inonzi Wekwabetera. Kana vaipaina vanoziva kuwedza tikabva paGarabat taakukwidza kugomo kunoitwa zvemaini. Ndo kwandakazvarwa ikoko Betera mumusha kwakagonyi. Baba vangu ndi Abi. Mai is late, may her soul rest in peace. Vainzi Gertrude Newtrade Bro. So ndakatangira kuchikoro ikoko kumusha kuwedza paRamba nePasi School. Ndo pandakaita primary school yangu kubva grade 1 kusvika grade 4 asi grade 4 andazoipedza because ndonguva yaipisa hondo zvakaipa saka hondo yakapisa chikoro chikavhara grade 4 tangoiti pinde mbichana saka ndinazoipedzisa ndobva ndazouya kuHarare kuzotangira grade 5 paShirelenga primary school kuGlenora. Ndo pandakazopedzisira primary yangu up to grade 7. From there ndokuzoenda paGlenora I1 ndo pandakazonoita form 1 yangu to form 4. PaGlenora I1 takadzidzana Leonard Shakata. Ndichaziva kuti Leonard anga ari mashure mangu akandara pamberi but anga tingori like almost same age. We are just almost like same age. Then ndichipedza form 4 yangu inonge yanyatsokudayo zvakanaka ndobva ndangoitawo rombo rakanaka ndobva ndaenda kunojoina ZBC because form 4 ndakapedza 88 ndobva ndakatanga kushanda kuZBC ndiri gardener kana tongoti general end rese chamuka inyama chamuka inyama. Saka tashanda mugarden muya zvinhu zvichitotifambira zvakanaka asi ndakangoitawo shumbu ndikati handingambozoita kawo mugarden ndikandoitawo kuzvikoro zvinoenda vamwe manheru zviya kudhara amene manight school kuti achiri kuera mazuva anoenda kare kwakuenda manight school saka hataenda zvedu kuchikoro after work toenda kuchikoro chingogadzisawo zvema-O level zvakabuda zvakabhenda izvozvo. Then chaitika manje time ndeyekuti isusu semageneral end taikasika kusvika kubasa ZBC kupocket zero taikwira bhazi raitanga kuenda staff bus kana 7:30 nofanira kunge taatova pandima saka zvaizoitawo kuti taipedzawo basa kuma-3 tobva taine nebhazi ra-3 saka mubhazi umu zvaiitika ndezvekuti taigara kumashure
tichikereka majoku tichidi saka ndo time yauya Drewmas vachirekodha macommercial avo maadverts avo chiitwaso vaingoita zvavanga vari freelance the broadcaster saka taigara kuya toita majokes taingoziva kana tasvika mutambo vanhu vachingoseka saka it so happened one day Mudhara ndobva angondidedza kustudio. I remember yanga iri studio C kupockets ikoko kanzi uyatimborekodha yatiite zvatinongoita mubhazi iwo sachi andinoziva kuti kekutanga uchiona maiki unombovhunduka unodedera chaizvo zvatinongoita tiri mubhazi ngatingoti tiri mubhazi ndovatatorekodha first program yedu yainzi uichake remember yaisponswa nerufaro marketing ikasembe yakusponswa nematmark matemba so tarekodha first program yedu yaenda paair yakutotanga kutonakidza saka ndaizotopa ndinenge ndiri mubhazi mucommuter omnibus chibva kumba kuenda kubasa yaibuda 7:30 zviya saka vaitonzwa program yakutorira paya vanhu vari busy kuseka vasitomboziva kuti munhu wacho tinaye muno saka tarova yakanetsa iyoyo program paradio radio 2 yanga ichiri radio 2 yakunzi radio Zimbabwe then pakazoita function yakaitwa kuZBC yanga iri like farewell party yemashefu mamanga vakusiyawo basa ndobva tadedzwa ini naMudharaBhonzo tikadedzwa zvakanzouya musaita se muzoentertaina vanhu saka time iyo ndo kana uchiremember Andrew wanga uchiripo ndo time yanga iri chairman ari Gideon Gono minister vari Professor Jonathan saka tanakidza vanhu paya ende I remember takatorekodha imwe program yedu live during that tinotori naye so ndopakanzi na Professor Jonathan vakomana why are you not on TV tikataposta takamboitawo matrials achida kuti tiinde tikanzi naMudhara hatina zvikwanisiro baba takangonzi mangwana starting from tomorrow da kuiona program pa-TV so takatanga ari 5 minutes achibuda every day before news kuzodhimana tazoita fully fledged program episode saka tatisakwanisa takambotanga tichaita 3 times per week but takuzoita one episode per week because content yanga zvaakurema kuti every day asi zvakatakabva tangopisa paipa kundo pakatanga kunzi Timmy naBhonzo wane mawani kusvika nanhasi so tichidaro kumarriage takazopedzisira muna 2001 I think ndopatakapedzisira kuita Timmy naBhonzo pa-TV then ndakazoita production yangu yainzi Chatsva ndafunga tangoita 13 episodes yatobuda pa-TV takangoita 13 episodes ndobva taperera ipapo then nekuzotanga kutsvagawo magreener pastures ndobva ndambobuda kuenda kuBotswana for 5 years ndiri kuBotswana ndobva ndadzoka tanga tisamboita maproduction but pane kaproduction kandakamboswetawo zvangu ndichinangotesta market kuti ndichiri kuzikanwa saka ndakatogadzira maDVD aitotengwa chaizvo mustreet right so tagara vanhu vari ngonetsa dzokai pa-TV ndobva Mudhara time yachanga sanyatsonzwawo zvakanaka but takatoita maepisodes akatobuda paZBC ainzi Return of Timmy naBhonzo tikatoita quite a number of episodes dzakatobuda ipapo then Mudhara achizoshayikawo kwakuzotanga kusimudzira ndobva tazoita inonzi Team Nechkwata yakabuda chaizvo paZBC especially nguva yeCovid year because taingorekodhera pamba ende tisingadi zvekufamba but yakabuda stereki iyo Team Nechkwata vanhu vazhinji vaingoti time dzayaizobuda manje dzatisingaiti vanhu vanenge vatirareki matemu saka tichiri mugame gore rino ndinotoona ndine movie inonzi Friendship yakupera zvayo yakazongovhiringwa nekuti one of the main actresses akashayika tiri pakati peproduction saka tokawedza kuti toiumbiridza sei kuti idzoke
then tine mufti inonzi Matare yatakaita neanonzi Muchaneta kana muchinoziva madrum tiri kuigadzirisa kuti izobuda mamuvi wayo. Then this year 2024 tine maproduction akati wandei, and we also intend to return on TV. Ma-TV yawanda but handichagona kutaura kuti ipi zvinongana nekuti tinenge tazowirirana neipi yacho. So side reacting ndizvozvo. Ma-international movies ndakangoparticipate one chete rainzi Thinking About Africa rakaitwa I remember nema-Italians, takarishutira kuShamrock, but handinozomboriona, ndotombotry kuresearch awo pangapa pana naYouTube asi handambosangana naro, but rakatobuda international platforms rakatobuda, but handisandadhumana zvangu naro. Rakatotidyisawo, I play a very small role, but takatodyawo mari zvino chaidzo. So side reacting ndizvozvo. Rikatenda ku-academic side. So handiti ndapedzera paya ndichiti ndaiti manheru kuchikoro masikati kubasa. So 5 O levels dzakwanawo ndatisimudzirwewo kuZBC ndakushandawo mulibrary, ndiri library assistant. Ndobva ndangonerwa kuPolytech kuti ndiite course iri relevant pane zvandandichiita. Ndaita library science certificate yangu, ndapedza ndaita diploma, ndapedza ndaita HND. Ndapedza HND yo ndaenda kuOpen University, ndopanga ndaita first degree rangu remedia studies, BA in media studies. Ndamboti gare ndikati ndidzokere zvekare nopano. Ndobva ndakazonoita MBA yanga ndakagraduata muna 2017. Yeah, ndizvozvo 2017. So ezvinazvo zveacademic hatichazoona pamberi apa, dombotsvaga mari. Ndomboti titsvage mari. Then ngandozia nezvetravel kuti wakamboendawo nyika here, aiwa nyika ndakambofambawo. MuAfrica ndingangotaura hangu nyika shoma, zvana South Africa, Botswana kwandakagara, Namibia. KuAsia tinotaura nezveHong Kong, China, Denmark, Europe. Nana Denmark, Germany, maenda muchiite chii? UK. Alright, ndiri kuZBC ndakazopedzisira ndamanager kuarchives, library and archives. So ndakajoina neassociation inonzi International Association of Sound and Audiovisual Archives. So vaita maconference every year. So first trip yangu yanga iri yekure, yanga iri kuSingapore. Ndakatanga kuenda tiri kuSingapore. Ndobva so the guys vekuAfrica chirongai committee yenyu. Vataita yedu yainzi African Association of Sound and Audiovisual Archives. Ndobva ndaitwa interim president. So ndoyakazondifambisawo kuenda kuna UK, kuna Germany, nekuDenmark kwandandichataura. So pandakadzoka kubva Botswana ndakasikojoina Old Mutual. Saka Old Mutual iredu kutengesa ndokwidi. Saka ndakaita ndofunga 3 consecutive years ndichipiwa award top sales manager. So waitukapiwa award obva netrip zvese. Saka taenda kumatrips Hong Kong ikoko, ndakatozokusvika kaka2 nekuChina nekuAmerica kuna naDisney kuya takatomboona kutambi nekuMiami Beach. Saka taendeswa 2 weeks namadam tiri 2. By the way, handinazotaura zvekuroora. Ndakaroora, mudzimai wangu anonzi Petsai, she's a banker. So tine vana vedu vakawanda nevazukuru. Vazukuru tine first born ane vana 2, second born ane vana 2. Saka vazukuru tine 4.
takura yeah pakurwa hapo. Then industry yedu takaitarisa rapera ndakaita urombo rakanaka ndikachuzwa kuti nditungamirire portfolio committee on arts and entertainment iri under Zimbabwe National Chamber of Commerce. Saka idea yedu ikoko ndeyekuti tikwanise kuti arts industry ipinde mainstream economy, titore sebusiness sekungorana kuti kuita vanhu mabusiness kuyakwe isusu zvatinoita tofanira kutirana sebusiness zvekare. Saka ndourombo hwatinawo kunyanya rugore netu tinotone maplans akati wandei under portfolio arts and entertainment portfolio committee yekuZNCC. Saka tine zvakawanda zvakuda kurongera mamusicians kuti tichingejawo relevant authorities kuti industry yedu tingaita sei, because it's quite a lucrative industry yearts kutarisa kuna Nigeria ikoko muna muAfrica kuna South Africa itori business rinotone potential yekuimbiwa yavanhu vakawandisa zvikuru. But ndofunga tiringozviitawo sekunge hatunoziva anonzi taita tichizviya masubsistence farmers ongoti unomboone chimunda chako kachirimo ukagonawo kuhwa woendesa kuGMB wozvidyira mari dzako ndozvinongoitikawo. Munhu akaitawo filmu rake rikanakidza akatengesa akaita mari, aitawo music yake akaita mashows achingozviitira mari yake achingodii kana pazvaperera ndipapo. Kana munhu azonzi afawo onzi yafa asina chaainacho because tinenge tisina kunyatsorongeka kana kutora industry yedu kana kuti arts yedu kuitora neangle yebusiness. So kuZNCC ndozvatiri kuti tichirongera tichibatanidza matisi ese kuti chiuya tinyatsokuronga chinhu chedu, nekuti kazhinji kacho tinogona kuramba chingochema kuti government haititarise. Isusu vacho tofanira kutanga tarongeka, tinotariswawo nekuti takaita takarongeka. So ndizvo ameno kana paine imwe. Saka tingati arts industry inobhadharawo zvakadii muZimbabwe? Pari zvino tingati arts industry iri kubhadhara nemhanza yemunhu nelaki, nekuti kune vamwe vari kuimba zvinonakidza chaizvo haana zvaari kuita. Vamwe vari kungoimba zvisina kana nebasa rese votoda zita raenda akutotsvagwa nemacorporates akutoita maadverts akutodii. Mumwe achinyatsoimba chaizvo zviproof but chinenge chibuda hapana. Saka pari zvino tiri kumboti imhanza. Saka zvandiri kutaura ndezvekuti tikakwanisa kurongeka industry yedu ikakwanisa kurongeka yanyatsotorwa seindustry semamaindustrywo zvaari, zvinokwanisa kutiwo munhu unenge uchiwana chauiri pane zvaunenge uchiita. Like for example tikatarisa nyaya yemadistribution nechannel entry, unozviziva kudhara kuti hatina naGrama nanaZMC nemamakambani angati vana Diamond vaya nanangawongo. Kana artist anorekoda ari kuziva kuti music yangu icharidzwa paair ndowanawo mari kubva dzemaroyalties, ichaenda murecord bar ichanotengwa ikoko ndowanawo mari. Vana Dembo vakatenga dzimba, vana Charamba vakatenga dzimba, matisi akawanda time iyo vakatenga dzimba dzavo nekuda kwemaroyalties nemasales nemashow zvese handiti. So muno challenge yatinayo for now inyaya yedistribution channel yekuti kana ndareleasa movie rangu inini ndemadhirama angu ndinawo, ende kana mumwe musi kana ndakazvifunda ndotofamba ndichitotengesa, vada kuisa pamufoni, vada kuisa pamulaptop, vanoda chii ndichingoatengesa zvangu sefani asi ndichitoita mari yangu kuratidza kuti demand iripo. But kuti vari kuGokwe nevari kuBhinga nevari kuBulawayo vari kudawo handizokwanisa kuricha nzvimbo dzese because dapa paine madistribution channels angoziva kuti ndagadzira movie rangu iri rakudistribute muriwana kwakati ndotonoita advert paredhiyo nepatv, ndabudisa movie rangu rinonzi zvakati endai pakati munoriwana, kana muri kuBulawayo endai pakati, kuzvishava neenda pakati, Gwero endai pakati. Saka uri kuona kuti ndo patiri kunyanya kudonhera ipapa yekuti kana waita chinhu chako hamuna kwekuchiendesa. Saka muchizongoona vakomana izvozvi pamarobots unovaona kamazuva ese vakabata zvavo maCD avo nemadVD
vachitengeswa makuto nemaflash vachitotengesa ipapo iparisa munhu wacho muridzi weart asati atombodya ari mustreet ndiye ari kutanga kudya saka ukuona kuti pane distortion isingatomboiti pane kubirana kuri serious kuri serious saka mimi neorganization yenyu chii chamuri kuita kuti mubatsire kuvhara kupedza dambudziko iroro yekuztncc toda kuti tigadzire industry iyi inyatsove neurongwa hwakanaka isangoitwa zviri haphazard izvo unongona kuti kana munhu nemunhu angoti akangotora kana foni motongotora tongodai zvichingoenda zvichidaro inyangotiwo of course hatinange tataura zvedu nemaplatforms ako zvana YouTube, Facebook, Insta zvese zvanditika iadvantage yakangowanawo vamasirirezera redu kuti vakangozosimukawo vakadaro otherwise dai kuri kare hapana kana kwavaitombosika saka iso zvatoda kuronga ndezvekuti toda kushanda nemarelevant authorities kuti togara pasi toona kuti how best can we structure the arts industry chiringodiwa ida ngostructure zvakanaka zvokuziva kuti kana tiine mastudio ari authentic ndeapi ukatarisa zvikuna naamerica ikuku maartists aya hasi anongomuka ungonorekodha kuseri kweimba wototanga kutodistributa music yake zvinge zvitone maproducer nechi recording studio watosaina zvese chiti ndinoti pane vamwe like time yatakakura isusu Andrew producer aigona kuidentify artist otomuendesa mustudio umupa mari zvese everything music yototanga kutofamba ichitotengwa ichidi munhu akutoita mari atosumuka haachatobatika mazviona manje saka izvozvo hazvisiko mazuva saka tikutaura nyaya yestructure kuti toda kuti isusu neorganization toda kugadzira structure yearts industry muno muzimbabwe kuti zvinhu zvese ngazvisi chimwe chinoitika ndechekuti industry yedu yakakura ndanigokupa mapazi kana kuri kufilm industry tinoda macameraman tinoda maproducer tinoda mascript writer tinoda machoreographer tinoda maset designers tinoda maengineer tinoda matechnician zvakawandisa the list is endless yekuti kana tikanyatsogadzira industry yedu inogona kuve the biggest employer because ezvinezvi media is the in thing there's nothing that we can do without media otherwise unongoritori closed usingatombozivikanwa uri kuita nezve pasina media so media is the in thing ende vana vatrainwa vakawanda vari kuita media mauniversity ese atinawo nekuwanda kwaaita vari kutoproducer mastudent manekerekeri magraduates izvozvo vari kuita media vamwe vacho vari kupedzisira akutongoita zvinhu zvisiri zvaakadzidzira titombodzoka pakuacta kwenyu tingati mune here zuva ramunoti iri handifenda karikanganwa during your acting like ma-episodes yes toda kubva taziva your favorite episode favorite episode yangu takaita tiri kwamutanganura saka zvakaitika ndezvekuti paepisode ini Drewmas angaenda kugirlfriend vandazomuteera makuseni tasvika paya tagara atikozi akatorarako saka zvakaitika vaekta ari adzimai vangu vaiti maimati saka vakapfuura nerodhi yekumaraini kwacho ikoko ndobva watoona Drewmas ari panze achicheka because Drewmas aida kuenda kumba ndobva girlfriend yatora trouser ndobva yainyika mumvura saka makuseni akafuma akapuwa zambia rekumonera saka abuda panze ari kunocheka huku maimati vabva vapfuura adzimai vatini manje vabva vapfuura koba mukuru kundeipi zvikanzi naMudharabbonzo mainini mamhepo angu ayatanga futi saka izvozvo mungoona huku yandiri kucheka itori pan'anga izvo ida kutonigeza neropa rehuku mai mati ndobva waenda kuna mai chocolate vakanonza kuti ndavaona pavari vanhu vari saka vabva vadedzana vauya vari chikwata vakawanda asikonoka padhoo isu takutonzwa kuti panze patoipa ka ndobva ndangotora zijira zishiti ndobva ndazvifukidza ndobva ndakutoita kunge n'anga paya Drewmas vatogara
basa kuti asekuru oma yasekuru vakadzaya vapinda vaona kumunomu zvakaro zvanzi garai apa mun'anga matiri totanga kutoshopera nhema paya chichichi but vaingooneka kudhauta ndikati chisomukai chemudai muno ndobva vaenda ndopakatanga nyaya yekunzi kadoma kaipapa okay kadoma ndopa yakatangira ipapo yakatanga sei iye kunzi gatavarova chekukadoma alright kunzi tavarova chekukadoma. That was one of my best episodes. And akati one day pane mama ataingoita mudharabhonzo aingoti tiri pakati peshoot aigona ngokuvhurira ihombe so zvokuti waiona kana cameraman aitongoti chimbomira ekaisi takatomonoseka tozodzoka tocontinue. So those were wonderful moments dzandisingagona kukanganwa. Okay. Namudharabhonzo mungatizvo maiklika sei pakuekta kwenyu? Tangata more than an item was mascripts mascripts tasangoni mudhara igona kuti nhasi tiri kuita ipi nhasi tiri kudai kana ndisinawo yandinayo but handeipa set otosvika kuti right saka nhasi tiri kudai tototanga kutochimbani mudhara aisada zvemascripts because aiti zvinouraya creativity. Ako ndikaudza munhu kuti iwe unofanira kudai unofanira kufunga zvautataura kuti zvibude zviri natural, you know, and it really worked. Saka namudhara hatiri close kuti mafriends plus angaro mukuru kwandiri ndaimutorawo sababa and you know, but takakirika kusvika mudhara tisvike pakuzorora tinongobvira tasiyana taingova tiringori tose. Iye the late Mudharabhonzo wakamboshanda kune Bvenyuroka vari mushamarari. Zvakanyanyisa. Ima munombozviitawo here zvoushamarari izvi? Ndakazviita chaizvo asi anga ari ma-sponsored programs ataenda paradio then tonopresenta but takazviita kakawandisa. Kunyanya radio yeZimbabwe yainzi Radio 2. Tinotoone shingo dzekutombodzokera machimhanya paradio ipa. Zvamuropa. Ndikamuona mukana chete. Zvamuropa. Zvamuropa. Ma-challenges muupenyu ndo andingati anovaka munhu kuti usvike paunoda kusvika. Saka I can't really say kuti ma-challenges angari. Of course, unoona kuti unenge uri kubasa une mhuri ukuda kuenda kuchikoro, vana kuda school fees, iwe uri kudawo futi school fees. Zvinhu zvinenge zvakaoma but nyaya ndaikutongoti unengotarisa kumberi kuti zvinhu zvekuti ndiri kuita for a short period of time zvozopera. Like izvona chitaura kuti pama-MB apa takatirega timbochipusha vana aita vachimboenda kuchikoro because mafees anenge akutokwikidza kuti mwana ari kuda thaza iwe uri kudawo thaza unoona zvinenge zvakaoma but ma-challenges were there netime yekuti apa uri kuda kubasa kuti uda kunoekta because zvekuekta izvi ndakangogara ndichizviita part time like as you can see ndiri pano pacovering the marketing manager pana but still ndichingoita futi izvozvo zvemaproduction handiregere ndichingoita. So inyaya yekuti unoshaya time inenge iripo kazhinji pamwe tinofunga kuti time hapana but tinenge tichiita zvinhu maybe zvisingazokubatsire mangwana. Saka incho ndakangoona mulife ndechekuti you should utilize every moment of your time because hatisi pano panyika zvachose. Muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi. Ndovimba manakidzwa, ndovimba madzidzo zvakawanda. Aiwa kudzidza kuperi chokwadi ndithemba-ke kukhona lani okubili okuthathu elikubambileyo abaningi benu elizafuna-ke ubona liqalise uhambo lingena kweze-art lingena kwenzani. Ndithemba lizwile litholile lani ukuthi libe likhuthazwa ukuthi kudlalwa njani endimeni leyi. Mandova munakakutaura kuti ndakachena nhasi.
makachena shumba aiwa shumba makachena ndoshaka kuti ndikazotaura manje anti maziso evanhu anozotanga kuya kwamuri of which inini plus I understand kusave free kwako nhasi wasangana nematumbu aviri aiwa ndikunyazonzwa kudzirwa asikuwadzese muri yezimbabwe musakanganwe kusubscribe kudrumas media. Drewmas media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa lisale.